Hallelujah. Takukurumidza tikurumidze kupedza. Tinokumbira tivhurirwe kuna Johani wekutanga chapter 1. Rakutenda Mwari. This verse inondiropafadza straight. Ndakatanga kusangana nevhesi ndiri mwana mudiki zvikuru ndiri kuSunday school. I think tinenge takamboita program yatakaita. So I don't know kana muchirangarira baba namai Chakombera musi wamakatanga kuuya ku titite maTuesday tichiri kuvhona vhari. Ndakashamisika rimwe zuva baba Chakombera vachinditi ndimi muchatipa mharidzo. Panguva iyoyo ndansati ndatarisira zvinhu zvakadaro. Ndikarohwa nehana ndikashamisika. Ini panguva iyoyo ndaitoto handizivi. Ndofunga that was my first time kuparidzawo ipapo. Ndobva mweya waMwari wangonditi tivhure iyoyo 1 John chapter 1 verse 9. Saka nhasi ishe vangu vachindirangaridza 1 John chapter 1 verse 9. Titangokurumidza ngatingoitai maybe tiende iyo 1 John chapter 1 yacho titangire paverse 1. Johani wekutanga chapter 1. Upenyu huri muna Jesu Kristu. Amen. Verse 1. Izvo zvakanga zviripo kubva pakutanga. Yes. Zvatakanzwa, zvatakaona nameso edu, zvatakatarira nezvatakabata namaoko edu, zveshoko roupenyu. Hallelujah. Amen. Hanzi upenyu uri muna Jesu Kristu. Saka anoti izvo zvakanga zviripo kubva pakutanga. Amen. Zvipi zvaishe Jesu Kristu. Amen. Nekuti taakuziva manje muministry muno mundofunga munhu wese akuziva kuti she Jesu Kristu ndo vakabva varipo kubva pakutanga. Amen. Hallelujah. Dzave mharidzo dzakawanda nedzidziso dzakawanda dzinotiratidza kudaro. Nemavhesi akawanda anotiratidza kuti kubvira pakumavambo she Jesu Kristu vanga varipo. Hallelujah. Hanzi zvatakanzwa tichinzwa kwaari yeshe Jesu Kristu. Zvatakaonawo nemeso edu, because ana Johani vangu vakutaurawo zvavakaona nemeso avo. Nekuti ndo vakararama vakafamba naye vakamuona. Saka vakupupura manje kuti takazviona nemeso edu. Apa ndinombotaura pane imwe mharidzo yandakambotaura ndikati vanga vakutovhunduka vakomana kuti zvichida zvakaitika panguva iyo vasati wana chizariro kuti ndiani. Asi panguva iyo vanga vakunyora vakuziva manje vane gwinyiso kuti ndiMwari uya. Hallelujah. Saka hanzi zvatakanzwa, zvatakaonawo nemeso edu, zvatakatarira nezvatakabata nemaoko edu, zveshoko roupenyu. Hallelujah. Nekuti vakatomubata nemaoko avo, zvichida vaimbokwazisana sekukwazisana kwatinoita kana tisangana. Zvichida vaimbomedurirana chingwa, vachingotiwo mumwe murume akachenjera, vachingotiwo mumwe murume ane njere, vachingotiwo mumwe murume akadzidzawo pfuura isusu. Havana kuziva kuti mweya waMwari. Hallelujah. Mweya waMwari wangu wakapfeka hovhorosi yenyama. Saka pavanga vakuchiziva manje kuti wanga uri mweya waMwari wakapfeka hovhorosi yenyama. Hallelujah. Sezvatinoparidzirawo vanhu kuti vazadzwe nemweya mutsvene waMwari kana vaombekwa nemasimba emweya mutsvene waMwari vanofanana naKristu. Vanofanana pazvipi? Kuti mweya mutsvene waMwari unenge wangopfeka hovhorosi yenyama. Isi takuona munhu tichifunga kuti munhu asi hatisi kuziva kuti mweya waMwari. Kana akusimuka achiparidza tiri kuona munhu asi mweya waMwari. Hallelujah. Verse 2. Upenyu hwakaratidzwa. Tikahuona tinopupura nokukuparidzirai upenyu husingaperi. Hwakanga huri kuna Baba hukaratidzwa kwatiri. Hallelujah. Amen. Ko Jesu handiti ndiye anoti ndini nzira, ndini chiedza, ndini upenyu. Hallelujah. Saka akutaura manje kuti upenyu hwakaratidzwa. Hallelujah. Tikahuona because Jesu ndiye upenyu. Saka ari kutaura kuti Jesu takamuratidza, tikamuonawo nemeso edu isusu. Hanzi tinopupura nokuparidzira upenyu husingaperi. Hallelujah. Because he's from everlasting to everlasting. Amen. Vakanga huri kuna Baba. Sezvakambotaurwa kuti pakutanga rakanga riri shoko. Shoko rakanga riri Mwari.
shoko rakanga riri kuna Mwari, iro riri Mwari shoko racho. Haleluya. Saka ndo pari kutaurwa kuti upenyu hwakanga huri kuna Baba. Haleluya. Hukaratidzwa kwatiri. Handei paverse 3. Izvo zvatakaona nezvatakanzwa, yes, ndio zvatinokuparidzira iwo, yes, kuti nemiwo muyanane nesu. Haleluya. Kuyanana kwedu tinako naBaba nomwanakomana wake Jesu Kristu. Haleluya. Apa akutsanangura manje mharidzo kuti shoko raMwari rinofanira kufamba sei. Izvo zvatakaona nezvatakanzwa ndizvo zvatinokuparidzira iwo. Havauye nesomething new, havauye nezvemupfungwa mavo. Vana Johana havanambobvira havauya nemadhoktrina avo vega, havana kuparidza zvenjere dzavo, asi vanongoti izvo zvatakaona nezvatakanzwa kuna iye Jesu Kristu. Zvatakaona Jesu Kristu achiita nezvatakanzwa Jesu Kristu achitaura, izvo zvega zvatinokuparidzirai. Kana taakutaura zvimwe zvinhu, yatoapokrifa wamheno zvabva kupi. Haleluya. Kana taakutaura zvimwe zvinhu, ameno yarhapsody ameno kuti zvabva kupi. Haleluya. Tinofanira kutaura zvatakaona zvichiitwa naJesu Kristu nezvatakanzwa achitaura iye Jesu Kristu. Anything else is heresy. Kana makuita dzidziso dzenyu mega, matobuda munzira yaMwari. Kana makuita vhangeri renyu mega, makutoita zvenyu zvekumusha kwenyu. Haleluya. Hanzi kuti nemiwo muyanane nesu. Munofanira kuyanana nesu because tiri muna Kristu. Saka takutokuunzaiwo muna Kristu. Kana tichiparidzira kune vamwe, tikuvaparidzira kuti ivo vayanane nesu, kuti tifambirane munzira one. Ndofunga makanzwa vekubranchi rekuZimbabwe vachitaura kuti tinokumbirawo mupote muchititumirawo mharidzo. Why? Kuti tiyanane, tifambirane munzira imwe chete, kuti tatakapiwa naKristu tivapewo. Ndo zvaari kutaura. Haleluya. Kuti tiyanane. Haleluya. Muyanane nesu. Kuyanana kwedu tinako naBaba. Kristu akauya kuzotiyananisa naBaba. Chimwe chinhu chisingaparidzwe nevanhu, chavasinganzwisise ndechekuti Kristu akauya kuzotiyananisa naBaba. Because tatapesana naBaba. Zvinozikanwa tinogara chiparidza kuti chinonzi rufu kupesana naBaba. Ukangoona munhu asina Mwari maari, ari murufu munhu iye, akafa. Adamu, nezuva rauchadya muchero, zvirokwazvo uchafa. God was just saying you are going to be separated from me. That is death. No mariro. Mukaona munhu asina Jesu, ndo pamunofanira kushamba kutochema. Haikona uyu avata uyu. Mumwe anovata ari muna Kristu, mobuda musodzi, muchitadza kuchemera hama iri kuumburuka nechingoto. Muchitadza kuchemera hama iri kumona mbanje. Muchitadza kuchemera hama iri muuroi neung'anga. Ndo vamunofanira kuchemera kuita mariro. Ndo vanonzi mariro manje. Ndo pamunotofanira kusvika kubata vanhu maoko kuti nedzoi. Haleluya. Munhu abva kumukadzi wekutanga, orora wechi2, orora wechi3, orora wechi4. Ndo vamunofanira kuenda kunoti nematambudziko. Mudzimai arorwa nemurume uyu, iye achiri mupenyu onororwa nemumwe, iye achiri mupenyu onororwa nemumwe. Ndo vamunofanira kunobata maoko vanhu vakadaro. Monozhamba kuita mariro. Aiwa uyu avata zvake uyu, angadai arohwa nebhazi, but kana akazarwa nemweya mutsvene, akaombekwa nemasimba emweya mutsvene, haasi mariro aya. Kunotopemberwa kuita pati kumatenga. Rufu rwemutsvene. Haleluya. Rufu rwemutsvene harurwadze Jesu, harurwadze Mwari kana kadiki mbiri. Ndisu tikatochema isusu, asi iye Mwari anotofara. Because ndo zvaakafira pamuchinji kwake, kuti tese tifire munashe. Anototi well done, ndagona. Kana kwakuri kufudza mombe, unofudza mombe dzinofudzwa kusvika dzadzokera mudanga. Saka kwaari Mwari zvakatofanana nekuti mombe yadzokera mudanga. Haleluya. Hanzi izvo zvatakaona nezvatakanzwa ndizvo zvatinokuparidziraiwo, kuti nemiwo muyanane nesu. Kuyanana kwedu tinako naBaba nomwanakomana wake Kristu Jesu. Arikubva atotsanangura kuti kuyanana naBaba kungori cheche muna Kristu Jesu. Saka kana vakuzotaura Muhammad, kana vakuzotaura Confucius, kana vakuzotaura
vana Buddha kana hakuna kuyanana nababa ikoko. Hey, tinonyeberwa tichinzi musikavanhu. Tinotaura nevadzimu. Vadzimu vanotiendesera kuna musikavanhu. Tiendeserewo kuna Mwari. Vari pasi vana sekuru nanambuya vedu vana chaminukana nehanda vana nani nanani vane mutupo yavo handizive kudeketera kwacho kuti kunoitwa sei mundiregerero. Kunyeba kudaro kuyanana nababa kuri muna Kristu Jesu chete. Any other way kurasika hakusi kuyanana nababa. Hallelujah. Verse 4. Zvinhu izvi tinokunyorerai kuti mufaro wedu uzadziswe. Hallelujah. Tinokunyorerai kuti mufaro wedu uzadziswe. Nekuti kereke yakudhara zvavaiita kwanga kusina technology senge zvinezvi. Saka dzimwe nguva vaiti kana vasiri kuenda ikoko yainyorwa iri tsamba. Muchaona kuti kana chitarisa mabhuku akanyorwa senge nana Pauro, maapostola ava nana Paul nana Johani, dzainyorwa dziri tsamba yozonoverengwa kukereke. Hallelujah. Saka mharidzo yanga isingaite zvekutumira voice note. Yainyorwa iri tsamba pozoita mudikana anomira pamberi pevamwe achiverenga. Hallelujah. Saka mharidzo yaiverengwa yakadai so. Ndo zvaanoti izvi tinokunyorerai kuti mufaro wenyu uzadziswe. Zvakangofanana nekuti tinokuparidzirai kuti mufaro wenyu uzadziswe. Hallelujah. Ezvinoizvi vamwe tichavatumira kana tapedza mharidzo totumira branch reku-UK toritumira mharidzo. Zvakangofanana neizvozvo. Pamwe ipapo tieta kuti tinokutumirai kuti mufaro wenyu uzadziswe. Hallelujah. Handei paverse 5. Verse 5. Fambai muchiedza murerure zvivi zvenyu. Yes. Ndiyo musoro weshoko. Nekuti hatikwanise kuyanana nababa kana hatina kureurura. Kutanga kwekupinda mukingdom of God kureurura. Ndo kutendeuka chaiko. Tine nzira yekutendeuka yatakaparidza kudhara. Vanhu vari muministry muno vakunzwisisa kuti chinonzi kutendeuka chii. Asi kutendeuka hakuna kuzara kana usina kureurura. Because munhu anofanira kubvuma zvivi zvake. Hallelujah. Vaibata uroyi vanofanira kutaura kuti ndandiri muroyi. Vaibata unganga vanofanira kutaura kuti ndandiri munganga. Pane mharidzo yatakaita ndofunga last month yaitaurwa kunzi honesty. Learn to be honest with God. Buda pachena kuna Mwari. Utaure chokwadi kuna Mwari. Kuti Mwari ruchiva runondishusha, runonditambudza. Andiri kude but runondinetsa. Buda pachena usawandire Mwari. Mwari inini ndinoerekana ndaba. Andidi kuba but zvinondikurira. Nditungamirei. Shua Mwari havakubatsire kusvika wareurura. Mwari vanoda kuti ureurire. Ubvume nemuromo wako wega. Ubvume kuti iwe vatsvene. Ubvume kuti iwe hausi mutsvene. Ubvume kuti iwe ndiwe wega vanokwanisa kukubatsira. Kuti iwe ndiwe wega vanokwanisa kukuporesa. Iwe woita basa pauri. Hallelujah. Saka nyange tichifamba tiri panguva ino yatiri, nyange wakaberekwa kutsva, nyange wakatsveneswa, ukaoneka waita something chaunoona kuti ichi hachisi right ichi, unofanira kuchireurura kuna Mwari. Hallelujah. SaDhavhidhi zvaakaita kuna Mwari. SaJobho zvaakaita. Takamboita mharidzo yaJobho. Tikati Jobho akazoti ndakambonzwa asi nhasi ndaona. Hallelujah. Unofanira kureurura. Kuna revelation zvakazarurwa. Panotaurwa kunzi vakakunda vane zvinhu zviviri zvakataurwa. Hallelujah. Ndaitaura nemunini wangu Tatenda. Achindibvunza nezvaaindibvunza ndikamudzidzisa kuti dzidza zvinhu zviviri izvozvo. Nekuti una zvakazarurwa kunonzi vakamukurira neropa regwayana nekupupura kwemuromo wavo. Hallelujah. They conquered him by the blood of the lamb and the word of their testimony. Sure hakuna chinhu chaunokurira kana usina ropa raJesu, kana usina kupupura. Kana wakamwairwa mamhepo unofanira kutsvaga ropa raJesu, unofanira kupupura nemaoko ako. Kana wakatemerwa nyora, kana wakadyiswa wakatsengeswa, pamwe zvinoita vamwe vabereki vakudhara vaitsengesa mwana mushonga, unofanira kupupura nemuromo wako. Kana wakadeketererwa kumweya yakaipa, kana wakapirwa kumadhimoni, kana wakamwairwa kumweya yakaipa, unofanira kureurura nemuromo wako, wopupura nemuromo wako kuti handizvidi zvakaitwa nemadzizekuru angu, zvakaitwa nemadzimbuya angu, zvakaitwa nemabereki vangu, asi akanongobvira vandibvunza kuti ndinozvidawo here. Vakangozvidzimikira pandiri, kana chiri chikwambo chakangoiswa pandiri, asi ndandinambobvunzwa. I was never consulted. Asi nhasi ndakukwanisa kutaura, ndinopupura nemuromo wangu kuti ina handizvidi.
Haleluya. Ndinopupura nemuromo wangu kuti ndinoda Jesu Kristu. Ndinopupura nemuromo wangu kuti Jesu Kristu ndiye ruponiso rwangu. Hallelujah. They conquered him by the blood of the Lamb and the word of their testimony. Shua nyangwe muroya ane simba rakaita sei haangakurire munhu anobatanidza ropa raJesu nekupupura kwemuromo wake. Hallelujah. Handi pamberi. Verse 5. Yes. Hei mharidzo yatakanzwa kwaari. Hei mharidzo yatakanzwa kwaari. Iye ani? Mwari. Hallelujah. Hei mharidzo yatakanzwa kwaari. Handi pamberi. Yatinokuparidziraiwo. Yes. Kuti Mwari chiedza. Yes. Hamunerima mahari. Hallelujah. Ndiyo mharidzo yatinokuparidzirai nhasi. Hatina chinyowani chatinouya nacho. Hatina zvedu zvatinokupai zvekumusha kwedu. Ina handingakuudzei zvekwamangozho nekuti zvekwamangozho hazviporese munhu. Ropa rekwamangozho hariburitse munhu muchivi. Asi hei ino mharidzo yatakanzwa kwaari nekuti maari hamuna chivi. Maari mune chiedza. Hallelujah. Hei mharidzo yatakanzwa kwaari yatinokuparidziraiwo. Nanhasi ndakuparidziraiwo asi haisi mharidzo yangu. Kana tikazokura ministry ino nyange vanhu vakawanda sei ngapasazova nevanhu vanotaura kuti kune mharidzo yekwamangozho. Hallelujah. Hei ino mharidzo yatinokupai yatakanzwa kwaari. Hallelujah. Mharidzo ndeyaKristu. Vhangeri ndeyaJesu Kristu. The gospel of Jesus Christ. Hakuna mharidzo yangu. Hallelujah. Kana iri yangu mharidzo haiporese munhu. Inoporesa munhu ndeyaKristu Jesu. Hanzi ndo yatinokuparidziraiwo kuti Mwari chiedza. Ko haana kutaura here kuti I am the way, the truth and the light. Ndini nzira, ndini zvokwadi, ndini chiedza. Ndiye Mwari Ishe Jesu Kristu. Mwari chiedza. Hallelujah. Hamunerima maari. Handi kumberi. Verse 6. Kana tichiti tinoyanana naye tichifamba murima tinoreva nhema hatiiti zvokwadi. Kana tichiti tinoyanana naJesu Kristu, kana tichiti takayananiswa naBaba, because tinoyananiswa naBaba naJesu Kristu. Saka kana tichiti tiri maari Ishe Jesu Kristu, iye watinoziva kuti iye chiedza, maari hamunerima. Kana tikaonekwa tichiita mabasa erima takutoonekwa kuti tinoreva nhema. Mukazondiona ndichipinda pamusasa weng'anga motoziva kuti ndinoreva nhema. Handingati I'm a man of God indichienda kung'anga. Hazviite. Hakuna kwakadaro. Haungazoti I'm a man of God uchinopiwa masimba kung'anga. Mabasa erima iwa. Haungazonzwa kunzi I'm a man of God ndichienda kunopira mashani kana kupira mdzimu. Hakuna man of God anoita maritual akadaro. Takuenda kunouraya mombe, tozomwa ropa racho, tozoita sei, tozocheka dewe, torisa mumaoko, toita sei, tozora chakati nechakati. Hakuna zvakadaro. Mukereke yaMwari hamungawanikwe mufundisi anoita zvinhu zvakadaro. Mukereke yaMwari hamungawanikwe mufundisi anomboenda kung'anga, anombobata zvinhu zvemweya yakaipa, ouya omira papulpiti achida kuparidza shoko raMwari. Murewi wenhema munhu akadaro. Kana chiti tinoyana naye tichifamba murima tinoreva nhema hatiiti zvokwadi. Hallelujah. Verse 7. Asi kana tichifamba muchiedza saiye ari pachiedza. Yes. Tinoyanana isu neropa raJesu Kristu. Hallelujah. Hanzi ropa raJesu Kristu. Zvatambotaura paya kuti vakamukurira ani diabhorosi. Vakakurira muvengi nei neropa raJesu Kristu. Hallelujah. Saka apa tapinda muropa raJesu Kristu. Kana tichifamba muchiedza, kana tichiyanana naBaba, kana tichiyanana naIshe Jesu Kristu, tapinda muropa rake Ishe Jesu Kristu. Hallelujah. Takamboparidza ndikataura kuti hakuna munhu angataure kuti pakaroverwa Jesu Kristu andizivi. Zvichida aripo 1 or 2 akatsatikirwa neropa. Amen. Asi shua tese isusu inini kana kuIsraeri kwacho handisandambokusvika. Hallelujah. Saka kana tichitaura kuti ndine ropa raJesu Kristu, hatisi kureva kuti physically takadonerwa neropa raJesu Kristu rinenzi rine varungu, rine white blood cells, rine red blood cells, ine hemoglobin. Kana tichidaro tinoreva zvomumweya ndezvekutenda. Hallelujah. Kuti inini ndiri muropa raJesu Kristu, kutongotenda kudaro zvatoitika. Hallelujah. Hanzi asi kana tichifamba muchiedza
Saiye ari muchiedza tinoyanana isu neropa raJesu Kristu mwanakomana wake. Handi yekumberi kwacho rinotinatsa pazvivi zvose. Haleluya. Iro ropa racho rinoshamisa. Ndakambonzwa mumwe achitaura akati ropa rikaenda pahembe yewhite inotindivara, asi raJesu Kristu ropa richienda pahembe yako inobva rachena. Haleluya. Rinoshamisa. Haleluya. Iroro chete ndiro rinounza utsvene, ndiro rega rinounza kukanganirwa kwezvivi. Asi kukanganirwa kwacho kunenge kwauya tataura nyaya yekureurura. Handi pavhesi 8. Kana tichiti hatine zvivi, yes, tinozvinyengera. Yes. Zvokwadi haizi manje. Haleluya. Iyo ivhesi yakabviswa futi nevanhu vasingazivi shoko raMwari. Iri kutaura vanhu vanenge varamba kureurura. Because kutendoka kunotanga nekureurura. Haleluya. Saka iri kuedza kutsanangura kuti kunavo vanomira vachiti tiri vatsvene, vanomira vachiti tiri muchiedza, asi vasingade kureurura kuti ndakaenda kun'anga, vasingade kubvuma kuti ndakaenda ndikanopiwa machiraeredzo, vasingade kubvuma kuti ndakabata mushonga, vasingade kubvuma kuti ndine chikwambo, vanhu ivavo vanoreva nhema. Hanzi kana tichiti hatine zvivi tinonyengera, zvokwadi haizi matiri. Asi vhesi 9, kana tichizvireurura zvivi zvedu, yes, iye wakatendeka. Haleluya. Wakarurama. Haleluya. Nokudaro kuti unotikanganwira zvivi zvedu, nokutinatsa pakusarurama kwose. Haleluya. Hanzi asi manje chinzwai secret yacho yeprocess ino. Kana tichireurura zvivi zvedu, iye wakatendeka. Haleluya. Kana tichizvireurura zvivi zvedu, iye wakatendeka uye wakarurama futi. Haana kungotendeka chete akarurama, haana kungorurama chete akatendeka futi. Haleluya. Nokudaro kuti unotikanganwira zvivi zvedu nokutinatsa pakusarurama kwose. Rechirungu rinoti if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Hey, vhesi iri unogona kumira pariri kuti ndanzwa shoko renyu Mwari. Man of God aparidza akati imimi makataura mukati tikareurura zvivi zvedu makatendeka. Makatendeka pane zvipi? Kutiregerera zvatareurura, kwete kungotiregerera chete, but nekubva matinatsa matichenesa, to cleanse us from all unrighteousness. Yadzokera futi kumharidzo yelast week nelast week but 1 yekunza kuchisina kupiwa mhosva. Muri kuona zvinhu zvacho zviringobatana. Hakuchisina kupiwa mhosva. Why? Because anobva achenesa zvese. Ndakazombotaura last time ndikati Mwari kana vachikutarisa vanenge vakutoona uri munhu munyowani, havachatorangariri. Haleluya. Kuti wakaita sei ukaita sei Mwari havachatozvirangariri, vatozvikangana. Kuti wakambogara naHaga hakuchisina kuna Mwari, vangoziva Sarai. Haleluya. Kuti wakamboita 14 years uchishandira Rachel, Mwari havachisina basa nazvo. Mwari wangoziva kuti mudzimai wako ndiLeah, nekuti ndiye achakupa mwana anonzi Judha, mwana anonzi Judha iye ozotipa Jesu Kristu. Haleluya. Ishe Jesu Kristu vakatendeka uye vakarurama, vanokuregera. Be honest with him. Tell him the truth. Pese pawaita mistake, tell him. Pese don't be too smart, don't be too clever kuda kunjenga nekupa because Mwari ndiregererei, mwoyo wangu munouziva, handina chandingakuvanzirei. Senge kana ndirini nhangu regai ndikudzei, mungati ndiri mutungamiri wenyu, ndinozivamisa I say, any when I talk to God I am honest, I tell him the truth. Mwari paya makandiudza kuti chakati, musi wakati ndakasirira chakati nechakati ndiregererei, musi wakati makanditi chakati ndikazoti matsananguriro andakazviita pamwe ndakazotseyama zvikazabuda senzira yamakandidzidzisa, ndiregererei. Be honest with God. Mwari paya ndakatsamwira mudzimai wangu, but ndiri kuona unga anga ari right, zvichida pamwe I was too hard on her, ndiregererei. Be honest.
mwana wangu Mwari, ndikuda kumurayira, zvichida ndatadza kumurayira nenzira chaiyo, ndibatsireiwo Mwari. Ndine weakness yakati. Munoziva Mwari, kana dziri nyaya dzebudget, tinoita budget kumba kwedu zvakadai. Tonyasowirirana. But ini ndinozoerekana ndatsveyama ndabva mubudget. Ndiregerereiwo Mwari. Ndidzidziseiwo ndizvigadzirise. Hallelujah. Amen. Ninga akandirwadzisa. Chaakandiitira chiya Mwari chichiri kundirwadza nanhasi. Shoko renyu rinoti handifaniri kunge ndine grudge, but ndiri kuzvinzwa pamwoyo wangu zvichiripo. Ndiregerereiwo Mwari. Ndigadzirisei. Be honest. Be honest. That's the only way that he can help you. He is faithful and just. Anomira pashoko rake. Haasi murevi wenhama. Kana azvitaura achazviita. If it is true that he said it, and you admit and you confess, he will forgive you. And he will not only forgive you, but he will cleanse you from all unrighteousness. Kutopedzera unza hauna chivi. Ukanzi kumatenga faira rako rikavhurwa, utonzi haana kana chivi chakambobata uyu. Mutsvene munhu uyu, musiyei mani. Munomutambudzireiko munhu uyu? Kana yanga imwe yakaipa ine zvairida kuita, muri kumunetsereiko mwana waMwari uyu? Hamusi kuonera kuti mutsvene haana ambobvira abata chivi munhu uyu. Hallelujah. Amen. Ande pa verse 10. Verse 10. Kana tichiti hatina kutadza, tinomuita murevi wenhema. Neshoko rake harizi matiri. Hallelujah. Because kana tiri kuramba kureurura kwacho ikoko, tichiti hatina mbobvira tabata chivi, tinomuita murevi wenhema. Tinofana kubvuma chokwadi. Kune zvivi zvatakabata isusu. Nyangwe tisina kubata zvivi tatiri muzvivi futi. Amen. Nokuda kwaAdamu. Because tikazviramba izvozvo, tamita murevi wenhema. Takambonzwa mumwe achitaura kuti zvako zvauri kutaura zvaAdamu izvi, it's wrong. Handingabatirwe chivi chandisina kubata. Ndofanira kutanga ndaba first. Kana ndisina kuba handina kubata chivi. Hey, kuna Mwari uri muchivi. As long as wakabuda pana Adamu naEva chete uri muchivi. Unotofanira kutopareurura ipapo. That's why even vana vadiki vanonzi vanofanira kutotendeuka. Munhu wese akaberekwa nemurume nemudzimai anofanira kutotendeuka because ari muchivi. Izvi zvivi zvamunozoita izvi yangova evidence yekuti you are a sinner. Hallelujah. But whether waita chivi chacho or not does not stop you from being a sinner. Hallelujah. Pane chinhu chinonzi hunhu. Isi takabvo kwatakarairwa hunonzi hunhu. Hamusati mambonzwa here munhu anonzi haana hunhu? Haasi munhu here. Anenge ari munhu nyangwe asina kuiratidza hunhu. Nemumwewo ane hunhu but munhu futi still. Same story. You do not become a sinner because you are committing sins. But you commit sins because you are a sinner. Saka kwakutoda kunzwisisa nyaya iyoyo kuti yakatitadzisa kuenda kudenga haisi yeizvi yekunwa doro yatiri kuita iyi, asi yekuti yakaitwa naAdamu naEva. Saka whether ndamwa doro handina kumwa doro, denga handiripindi. Kusvikira ndareurura kuna Kristu Jesu, kwakuchiziva kuti ndiri kureurura pane zvipi. First and foremost, chivi chaAdamu naEva chakazokonzera kuti ndiberekwe ndine mudzi wechivi. That's why you need sanctification. Hallelujah. Kozotiwo utu twako twaunobata utu twatuma orange tunobva pamuti wemuorange, but muti wemuorange wagara uripo whether wabereka au hauna kubereka. Hallelujah. Nasumuke tese panguva ino tiimbirwe. Tinokuta Mwari neshoko rako.